Chikombera. Saka wakabva watodini? Rastaman masini akangwerekana aita bad Rastaman. Ndati zvinhu zvanga zvasunama Rastaman uri kunzwa here mufana wangu? Ndiri mufana wako baiwe nyongo. Ndati wakabva watodini? Gaya kabhebhi kakasvika pandaiveka Tokyo. Ndobva kanditi muromo, ndobva ndakati muromo, ndobva kanditi muromo, ndobva ndakati muromo, ndobva kanditi muromo, ndobva kanditi muromo. Owo. Wakabva watodini futi? Rasta ndipo pakabva pasvika sajenika akati munhu wese ngaataure kamatsariro akaita bvomvura makuru wani. Tadii paya. Mota ipi futi Chikombera? Hauso wakuvhiringika zvawanga uchitaura here? Hai mijamani pitseki mazvinzwaka. Zivai zvikuru wawaimonerera kwete kuda kudaira nyaya dzedu kunoko. Ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho. Inzwa kaTokyo, mufana uya ndakabva ndamubata kora kandikati German. Dzokorodzera zvamanga muchitaura akapatanga tiri kumafratuko gaya. Iwe, nyong'ono yako wazwaka. Ukutaura nyanganiko panguva ibodzi, wataura zvokutaurwa muzukuru makamwa. Wopedze papo tanga kuti kwai wakasungiwa nasajeni. Wopedze papo wakuti kwai ambotaura zvemuromo ndiani ukwane Rastaman. Kisi ndinoizira kupiko inini. Handina kana bhebhi nini fireman. Enda ndambovera ndambotaura zvinhu zvakadaro. Chizeziru cheda hachidaroka wangu. Seko chisiya nyaya tinenge tichitaura iwo kunonhunga noone tunyaya twakutwe kurwara njere. Ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi Tokyo mwanguka. Apa uri kutaura wega apa. Saka boys, matitoita sei apa? Inzwa kaJerman. Apa ndakutosvika panonakidza pachonaka. Shut up man iwe. Matitodiko ne guys. Nasika aiwa ndirare mumbazvite. You are right ipapo uri tufera. Tufana vachi kumbofura iwe because ichi zvogara mubakazi handizvanda navakadzi izvo sana Tokyo. Mudhara. Inga imimi munaye wani mukadzi. Munaye ingwana ari kumusha uko. Ipapo ka ndopane different. Inini kamukadzi wangu uchi anonzwa zvekuita neni. Ndasana nakana Tokyo akajiswa nomukadzi. Ukwani iwe wazwaka akajisiwa nomukadzi ndiani? Inini hangu ka. I hate to agree namudhara garweka. But apa kapa he is right. Mukomo wangu ingiripetika makajikiswa imimi. Tepi yenyu ikai makutomboda kana kubatiranwa monuiswa guchu rare kuti murutse chamakajikiswa ichochocho. What is that? Kujisiwa munokuziya here wapfana imimi. Ina bamba wangu wakandijisa pfuta bakani ndichiri mwana mudiki. Wakandipa mushonga wekuti handijisiweba. Ndichindobata pureti nechikafu chinomushonga chete. Ndobva ndatanga kurutsa zvokuti manje amunyari kunyeba naEgan Foster. Tetekera ndikunyeperege kuSomaria. Mukadzi wangu kutanga akamboda kuzviita zvokundijisa izvi. Ndakabva ndazviona. Ndakamunyepoti ija sadza rako kwakuda kutanga kuramba. Ndakamubata ndakamutimba ndikabva ndamunyepoti enda kumba kwenyu nombonorayiwa. Asi totombotanga Yesaya muriko makuru wani. You fucking second hand. Imbomira kaiwo. Iyo ka ingada kwadomonyarira bhokozika kana tadadi wembandochi ivatauri chakudza. Fucking shut up. Elder. Makajiswa chete apa. Saka boys, matitodi. Let's go to the office ka. Then tobata. No. Imbomira zvechimusangano chenyimi. Guys, tukumwera kupiko nhasi? Toenda kumbari kwamatuto kuti unonwa masupa. Handiri zvokunetsiwa nomukadzi bene. Ndosaka ndakabva ndawanyepa maoshomore straight ndakati ndaimurima mapuno kumusha uko. Zvekutodaro here baba oshas. Ndakawanyepa straight kuti gara ikweyo munozodzoka kwarari kana magona kukanga nyama. Kwete zvokundibikira muriwo unenge munjuru. Ipapo waifona kwaindi kuda kuuya ikweyo. Saka makabva mavati chii? Ndakawanyepa straight ndakati gara ikweyo. Makandouya inochiteda kutimba ndokukwidza inext bus ndokudzosera bheki kumusha. Iwe warume ngatidaisowo. Ndinokamari kari kuumba uko. Furore dhangu yakapinda market last week mapuno yakabhadhara ka this time yari pa demand. Saka ndoda kutora kamari tobva tanogara taenda kofara zvedu. Yesaya mudhara musakanganwe matitupiki maiziya. Nhasi ndinotori negumba kana nyama yetsuro yakaiswa dovika maiziya. Okay, saka regai ndibva ndangokona kani parobhoti apaka. Tobva tangonanga kumaraini kwenyu baba oshazi mokolekta masenzi achona. Kwadzimai muri kuno? Masvika nguva iyo? Imi ambuya imimi indavakani muri hwai imimi. Ingawani mudhara akanyatsokuudzai kuti garai kurutsu. Ndoipi manje? Senge uri sewewe rasta retsvina ibva watonyarara zvako. Ubva watodzikama wanzwaka. Handidi zvekutaura unondiziva. Iyo baba oshomole uri kubvepi? Ndakakuti chii pafoni nezuro? Tetekera adzimai. Ndandiri kuti inini Wanga uri kuti chii? Ndati nezuro pafoni ndakakuti kudii Ingrid. Usade kundikwidza BP yangu wanzwaka. Handidi zvemuyedzo newe. Ichokwadi ichocho. Makafona makati kwai mukuda kuuya ino. Saka wadi kuisa mari pa-e-wallet. Inharo kadza uinadzo idzi. Aiwa badzimai. Ndanduto ndakabva iko ndandaenda ukuka ndobva Shut up. Uri murume rudziwe wasinganyari. Ndakabuda manga tsoka dzese idzi. Makumba angu mabhokisi emetsi izvezvi nekudiridza madomasi kumusha uko. Ndokutumira madomasi ndochiti chindisirawo mari yebhazi. Hauchade. That's not it, shame. Aiwa baka muna adzimai chireke kamukupwita. Ndandandituka ndindotsumbudzira. Mukone zvinoita kadzimai. Hona ndino vanhu panapa. Vanhu ivavo ndo vandiri kutoda.
imi mana bamnini rege netumasimati tonyu tokucanada basa rekutera murume wangu kuti muye kuzomudya mari hamunyari makaita sei. Gulezi boy rei ini ndakwana papi nini inzweka Gulezi. Nyarara iwe karombeke kucanada unoda kutamba nemurume wangu kuti umutsvagire pfambika manje hakuna this time amulume oshomole uyu akandiudza zvese. Ava ndokasikirika vari kuita kaka muchembere vane panapa netimu ravo iro riri votora mazima rakawanda pasi pemetiresi apo vobva muzukuru wakatsukunya kasika kunyarara wazwaka chisataneki chipi chouda kundiitira ichi uda kuti ndikutimbere. murove uone usade kuvhara mwana andiudza zvese zvamaiswera muchiita panapa. Mimi amai mimika mukwane ndochiichi seko musingaremekedze murume wenyu mimi. She is your husband, you must respect her. Kana musingamurespect ka, please ka, respect her isusu ka mashamwari ake. Apakapa, I don't want to get hungry. Imimi baba imi mukwane manzwaka. Zive zvokutengesera vanhu nyama yakaora kubhucha kwenyuku. In fact mese budai muno mutioni. Iwe Ingrid unondiona nhasi. Wadzimai, ndandikundoti kamu. Nyararai baba oshomole. Imi varume imi budai muno mutioni. Budai. King man taura nekabenge kenyaka. Hapa warumeka, gare maenda. Kana watanga kudai hamuzombobve makawakuona aba. Enda itozotaura ndichakufonirai. Kompapa ari buka wadzimai, ndandamusuwa fani. Kumusuwa kwekuita sei kwacho? Notondijairira iwewe. Budai toni. Get out. Boys, handei. Ndiye munhu anga achiramba kakuti akadyiswa uyu. Kana iriyo mereji yachona kumanaka. Aiwa, so itai mega zvenyu. Ndaera dhama muri mambibha nzwama muri magata kana mazoraga. Yes sir, my elders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemawo nesapoto yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavhidhiyosi kapafacebook timu rangu. Makanoona kamaadvheti musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare kandokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndorangoti mungonombaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka ndokuti ndioneka.